Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nawo maSecrets nemaConfessions kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi ndakaurayisa Madam Boss kuti ndinge ndichizova main madam, asi pane zvandakazosangana nazvo. Ndikudawo advice kubva kune vedare renyu. Musati mandijaja maZimbabweans, tinokuzivai, tangai mambonzwa nyaya yangu nekuti ndiri kutoda help zvekutodaro. Makadi henyu mukoma, ndinokumbirawo kuti chitupa changu chigare chakavanzwa nekuti nyaya iyi inogona kuzondidhipisa kana kutondipinza mujeri kana kuurawa nekuda kwemuzulu uyo akazondiroora muno muSouth Africa wandichigere naye. Ndiri kufunga kuti ndige ndichimutiza. Do you recommend that I do something like that? Inini ndiri mukadzi akabva kunhamo chaiyo. Ndainge ndichigara kuZimbabwe, ndainge ndakaroorwa nerimwe zirume rangu iro rakandipa chana changu chekutanga. Zirume iri rainge riri makanika, aishanda mukomanashi, but wainyatsokuona kuti zvinobuda hapana. Munhu aidzoka kumba akazara huruva, but waiti ukamubvunza kuti une mari aikuudza kuti nhasi kwanga kwakadhakwa baby handina kana send. Zvaindisvota stereki. Murume uyo ainge ari murombo zvekuti ndaiti kana ndikamutarisa kumeso kwake chete ndaiona nhamo yoga yoga. Ndaigara ndichizviseka, ndobva ndati asi nhaiwe wakambotadzeiko zvekuti Mwari vangakupa zirume rakadai? Rechokwadi vanoti ivo Mwari havafi vakakupa partner yakadhakwa kana usina kumbovatadzira. Ipapo pamurume iyeye wandichati Misheki, pane zvandainge ndakatadzira Mwari chete. Misheki ndainge ndisina rudo naye, ndainzwa kumuvenga. Ndaiti kana ndakatarisa mazioko ake anenge akazara mazigrease, kunhuhwa kwedhizeri, ndainzwa kusvotewa kuda kurutsa. Aiti kana makuseni akamuka oti baby ndava kumboenda kubasa, ndainzwa kuda kurutsa ndichiti kubasa kwacho kwaunoenda unongodzoka usina kana senti. Misheki uyu ainge ari murombo, hama dzangu, zvekuti ndaisvika pakuzviseka ndakazvitarisa muglazi kuti asi nhaiwe wakambodei pazimunhu rakadai. Pandainge ndichiri musikana wake zvainge zviri nyore. You know why mukomanashi? Because aindipa mari. Apa ndiri musikana wake kudaro ndaikwanisa kuti ndinge ndichidheita vamwe varume vakawanda, saka ndaisazviona. Uye zvikare chinonzi nhamo ndainge ndisingachizivi kumba kwedu nekuda kwekuti Misheki aiti akandipawo mari ndopiwa mari nezvimwe zvikomba zvangu. Ndava kugara nemurume, zvimwe zvikomba zvangu nekuti ndakazvirasisa zvainge zvisingadi kana kunzwa nezvangu zvachose, because ndainge ndakazvirasisa. Saka Misheki ainge akatondikanganisira madhiri angu. Saka ndakazoita plan, ndichachinja madates. Ndichati mainge muri muna 2021 pandakaita plan yekutiza. Kutiza kwandakaita ndichibva kumusha, zvandakaita ndeizvi mukoma: ndakaba matai awa ainge ari 8, ainge ari masecond hand, but aita sekunge manyowani. Ainge akatomatenga kumahodha achiti ava kuda kuita zvekutengesa matai emotikari diki, because aiwanzo kutengesa matai emabhazi magonyeti. Saka akati ahodha matai ake ainge akanaka, akamirira bhaya. Saka ndakabva ndachizoronga, ndakaronga nemumwe murume uyo akasvika pagaraji ndiri ndega. Misheki ainge abuda, akabva andipfimba, ndikabva ndabvuma. Akazondiudza later on kuti ainge achida kutenga matai for motikari yake. Ndakabva ndachizomuudza kuti taikwanisa kuita dhiri. By then tainge tava kutodanana, zvainge zviri zvemazuva mashomanana, but ndainge ndiine speed. Pandainge ndichiri kumusha, ndakabva ndamutengesera gonyeti driver iyeye wandainge ndofambidzana naye. Ndiye ainge ava boyfriend wangu wepachivande. Mukomana iyeye ndiye akazondiunza muno muSouth Africa netraki rake. Ndikati baba ava vanombondiziva here kuti ndinonzani inini? Patakangosvika muJoburg already ndainge ndichitotaura nefriend yangu. Ainge akandiudza kuti ane mari, akabva andibatisa mari yaakandibatisa achiti madam batai mari. Murodhi ndini ndaifamba ndichitenga chikafu, change ndini ndaibatiswa, mari dzematollgate
ndini ndainge ndichibhadhara, mari dzematrack stop ndini ndainge ndakadzibata. Saka patakangosvika muJoburg, friend yangu akabva auya kuzonditora, ndokutotiza kwandakaita baba vegonyeti. Akasara achichema achiti dhiya usadaro, because zvinhu zvaainge ainazvo ainge asati azvidhilivha. Takasvika muJoni, it was weekend, apa aifanira kuti ange achizomirira musi weMonday kuti akwanise kuzodhilivha zvinhu izvozvo. Saka aifanira kuti ange achigara kutrack stop kunenge kuri safe. Akachema akati uya nemari at least yekuti ungochimbonibhadharirawo track stop, dzimwe mari handichina basa nadzo. Ndakakalkuleta ndikaona kuti ndinge ndichizobhadhara renti, kuzotenga chikafu, kastovhu, kagumbeze zvainge zvisingabhalanse. Ndakabva ndati sori shamwari, pawakatorara neni ipapo ndokutobhadharawo kwandazviita. Ndakabva ndakamusiya mukomana. Chikonzero ndechekuti kune avo vanenge vachida kuziva, ndakaziva kuti naye munhu uyu sezvo ainge ari munhu wepasi pasi, hakuna kana kwandaikwanisa kuzosvika naye. Ininiwo ndaishuvirawo kuti ndige ndichigara mumasuburbs kuno kuSenton kwandava kugara. Saka ndakabva ndachizowana basa mushure mekunge ndambovhiringidza misoro yevanhu pandainge ndichigara mumalocation. Ndaingofambidzana nevanhu vane mari chete pandainge ndichiri kugara mulocation, asi ndakabva ndawana basa. Ndakawana basa rehumedi. Ndainge ndava kushanda pamba peimwe mbinga, uyo muZulu wandichati Jabu anova ari murume wangu kusvika pari nhasi. Jabu ainge agara aine business rake rematracks. Mukadzi wake wandichati Miriam ainge ari mukadzi ainge akaumbwa, ainge ari munhu ainge akanaka zvisingaite. She was too soft mukomanashe. Aindichengeta sekunge ndainge ndiri munin'ina wake, asi ini zvose izvozvo ndainge ndisina basa nazvo. Ndainge ndakatarisana nepfuma yemurume wake. Saka Jabu, inini naJabu takabva tachizotanga kuchitana Jabu Miriam aripo. Ndainge ndoshandisa zvandainge ndichiziva kuti ndinokwanisa kumutorera murume wake ndichishandisa muviri wangu. Saka panguva iyoyo ndakange ndava kuenda kuchurch. Pandakasvika muJoburg, ndichigara muJoburg, I was a woman on a mission. Ndainge ndisina tarisiro yekuti ndainge ndichazoroorwa ndozoita mapapers emunomo. Zvandainge ndichida kuita ndezvekudai, sezvo ndainge ndagara ndiri munhu akanaka apa nezera rangu. Ndaingoti handina kumbogara ndakaita mwana, handina kumbogara ndakaroorwa zvekare. Ende vanhu vazhinji vaitondidira izvozvo kuti achiri mwana mudiki, but vasingazivi kuti mwana wacho wamuri kuti mwana mudiki ane pfungwa dzakarodza sei. Saka ndichienda kuchurch kuZayoja, ndaiva ndiine mission. Ndakange ndava kuenda kunosocializa kuZayoja, noti kunonamata. Ndaipinda muchechi yeZayoja muno muJoburg, ndichinyepa kuti ndiri single and childless. Ndaitoendawo kumayouth ndichitsvaka varume. Ndaitsvaka murume anenge aine visa kana ZEP, ndichiti kana ndikaroorwa nemurume akadaro ndinokwanisa kuzowana spousal visa. Ndainge ndava kudanana nomumwe mukomana uyo wandakangoona nekupfeka suit achifamba nemotikari yakanaka. Ndikati munhu akadai haangambofi akashaya mapepa. Ndakavhundutsirwa nezizi ndichiti rine manyanga, izvo kwani rainge risina nyanga. Mukomana chakazondibhowa ndechekuti mukomana uyu aiva aine motikari. Takazoti toenda kumusha, munhu aitoita zvekutodhiraivhirwa motikari kuyambuka bhodha, tobva tachizotanga kufamba tiri tose zvedu tiri 2. Kana tadarika paanenge achiti panenge pachipisa, ndikati chii chakadaro chinenge ngozi. Nekwandiri kuda kusvika munhu uyu haakwanise kuti ange achizondisvitsa. Ndakabva ndamudhampa. Mumwoyo mangu ndakati munhu asina kana visa rekugara muSouth Africa ndinoitei naye? Anozondidzosera munhu akadai munhamo yandakatiza kuZimbabwe mainge mava mugore ra2022. Inini naJabu takabva tachizowirirana kuti tinge tichizobvisa Miriam munzira pasi pano pezuva, nekuti ainge ava kutikanganisira rudo rwedu. Miriam uyu takamuendera kun'anga. Takati taenda kun'anga, ndipo apo patakabva tachizobvunzwa nen'anga kuti muri kuti munoda slow poison, nekuti muno muSouth vanouraya neyavanoti slow poison. N'anga yakati kana muchida slow poison, muri kuda slow poison yekuti inozomuuraya after 5 years, 2 years, 1 year
kana kuti mwedzi, tikati aiwa isu tinoda yezvimwedzi. Saka ndakange ndava kumuisira mune zvekudya zvake, zvainge zvisingandinetsi sezvo ndainge ndirini ndainge ndichimubikira. Miriam ndaimuisira slow poison mune zvekudya kwemwedzi miviri akabva atanga kurwara. Miriam uyu akafa rufu runorwadza, akafa. Miriam uyu akati afa, isu hatina kana kuda kuzombogara nguva yakareba nemurume, takabva tachizodzifambira nyaya dzacho. Vanhu vaingoti Miriam afa necancer because akabatwa necancer mwedzi iwoyo, ndapo pandakatanga kumupa chikafu chainge chiine slow poison. Saka afa kudaro, we then got married, inini naJabu. Mai vangu kuZimbabwe, of course, vakauya for my wedding, and ndakaenda kumusha ndikanoorwa naJabu, ndikabvisirwawo mari yainge iri nani. Handingacomplain, akanobvisawo 120,000 rands kuvabereki vangu, so I can't complain nekuda kwemari yaainayo. Saka mai vangu vainyunyuta vachidhauta vachiti, mwanangu, ini handisi kufara. Ndikati, sei nhai mai, hamusi kufara nekudyiswa mari here nemukuwasha wenyu? Amai vangu vakati kwandiri, ini ndinotya, dai hako wasarudza kuroorwa nemurume anobvawo kunoku kumusha ari muZimbabwe. Mwana wangu maSouth African ndinongonzwa zvichinzi imhondi, tsoka hako kumusha, munhu uyu ndinomutya. Amai vangu vaiti akarema, asi ndaivaseka. Kwandiri hama dzangu dzose nevanhu vekuZimbabwe, ndingangoti handikuonei sevanhu vandingati vanhu pamberi pangu. Ndinoona semasaskamu nekuti muri vanhu vane nhamo ende hamuzivi chinonzi mari, ndokusaka muine dzimwe pfungwa sedzakaita sedzaamai vangu. Saka Jabu uyu akange akandiudza, in fact ndiMiriam akandiudza zuva randakatanga kumushandira ndichiri kuita zvemapeace job, akabva ati kwandiri, handidi kuti unge uchizopinda murumu iyi, handinawo kuda kubvunza. Zvekare Jabu patainge tofambidzana akandiudza kuti room pamba apa pane imwe room, murumu imomo handifanire kuti ndinge ndichimbovhura kana kutsvaira. Saka ndakazoti ndabvisa Miriam ava kumakuva ndava kunakidzwa nemurume wake. Rimwe zuva mainge muri mugore ra2024 tainge takarara murumu imomo, ndo mataiwanzokurara imomo mushure mekunge Miriam ashayika. Saka iye Jabu akandiudza kuti izvi taizviitira kuti mweya waMiriam usazotiwana kana kuri kunzi akabva kumakuva ange achizotishaya. Ndipo paakabva achizondipa Absa credit card, ndakapiwa credit card reAbsa rainge risina kana limit. Ndakabva ndatanga kutenga zvandainge ndichinzwa kuda, hembe, mawigi anodhura, madesign bags. Ndainge ndichivhaira chaizvo nekuda kwemari iyoyo mukomanashi yandainge ndichipiwa nemurume. Apa ndiri munhu akabva munhamo. Saka zvakazoitika mukomanashi ndezvekudai, murume wangu Jabu akabva achizoenda kuKZN achiti kune chivanhu chaari kufanira kuti ange achienda kunogadzirisa kumusha kwavo kuKZN. Pano pazondiunza pano mukomanashi svondo rapfuura iro, Jabu aenda kuKZN. Ndakabva ndachizongotsvaka key yemurumu imomo, handizivi kuti ndainge ndichidei. Mukomanashi sainzi yandakaona imomo nanhasi uno inotondivhiringidza. Handizivi kuti ndingati ndokuvhurika kwacho kwemaziso here emweya kana kuti kwete, asi zvinhu izvi ndaisazviona pose apo pataipinda murumu imomo naJabu. Pandakapindamo murumu ndakaona hari, mune hari dzirimo. Hari idzi ndedze-black, dzimwe dzacho ndedze-brown. Hari idzi dzinokwana kuita 6. Hari dzose idzi dzakazara neropa, uye pakati pehari idzodzo painge paine katsamba ako kakange kachiratidza kuti kakatumidzirwa nepost office kachibva kune imwe n'anga iyo inoratidza kuti iri kuLagos, Nigeria. Pandakaona envelope iyoyo ndo pandakabva ndachizovhura, kwava kubva ndachizotanga kuverenga tsamba iyi mukomanashi haina zvakawanda zvakambonyorwa. Katsamba aka kainge kakanyorwa kachinzi, the credit card you gave her will function until it expires in August 2029. Once the card expires, you must marry another woman for the covenant to continue, or this woman richibvirwa ini must die so that her blood refills the post. Your life and your track
depends on this sacrifice. Ndo mashoko awo ainge akanyorwa pakatsamba ikako. Mukomanashi ndakanzwa sekunge munhu ari kuoma mutezo ndakabata katsamba ikako. Saka ndakazoti ndichinonotarisa credit card iro raakandipa Jabu murume wangu. I then discovered kuti credit card iri rino expire. Riri kuzo expire musi wa 30 August 2029. Izvi zvinoreva kuti upenyu hwangu hwasarirwa nemakore mashomanana kuti ndinge ndichizofa. 3 years mukomanashi ndinenge ndafa. Ndichafa musi wa 30 August 2029. Ndiri kuda kutiza mukoma ndokusaka ndazouya pano, asi ndiri kutya kuti kana ndikatiza Jabu anokwanisa kundiuraya. Regai ndikuudzei zvakamboitika nerimwe gore. Tainge tina umwe driver uyo ainge ari muZimbabwe aita basa rekuba, saka Jabu akazozviziva. Vakaenda kwaainge akapaka truck, vakamurova mukomanashi. Ndopandakaona kuti Jabu ane hutsinye. Vakamusunga makumbo ake nerope ndokubva atanga kudriver motikari. Ainge asingamhanye, but tainge tiri mudust road. Asingamhanye kudaro ainge achimuzvuzvurudza nemotikari because vainge vakasungirira tambo iyoyo pamotikari vachimuzvuzvurudza. Handizivi kana akazofa kana kuti akararama because ndainge ndiri mumotikari. Ainge achiti kwandiri, usatarisa, usatombotarisa, usacheuka. Saka ndinotya kuti Jabu uyu anokwanisa kundiuraya nekuti anotozviziva kuti inini ndichipinda mulife make ndakapinda ndainge ndichida mari yake, ende ndiniwo ndakanyanyisa kumunyengerera kuti tinge tichizouraya mukadzi wake Miriam. Ndinotya kuti kana ndikadzokera kuZimbabwe ndinonotangira papi, ndinonotarisana seiko nevanhu avo vandinogara ndichiseka nekuti ndinoona sekunge varombo vasiri vanhu. Kana ndikaenda kumusha mukoma ndiine motikari yangu ine maGP number plates, ndinenge ndichiita kusvipira vanhu mate kumeso because ndinozviona kuti ndine mari, kuzviona sekunge ndine mari yakawanda. Saka pari zvino handichazivi kuti ndodii, uye zvekare dzimwe nguva ndinoti ndikamuka handichazivi nekuti ndine mapills awo andiri kunwa because ndakanzi ndine acute depression. Saka mapills andiri kunwa zvimwe kuda ndiwo ari kuita kuti ndenge ndichiti pandinomuka usiku ndinotanga kunzwa inzwi raMiriam. Anenge achiita sekunge ari kuseka ari muceiling achitaura. Iye anenge achiti, wakandiuraya iwe, wakandiurayireiko? Wakandiuraya, mweya wangu watambudzika nekuda kwekuti wainge uchida murume wangu. Asi tonosangana, tichasangana chete nekuti mazuva ako ekufa aswedera ava padhuze. Anenge achitaura neni muchiZulu. Dzimwe nguva ndinorota Jabu anenge achindicheka mutsipa. Andicheka mutsipa kudaro nevamwe vake vandinenge ndisingakwanisi kuona nekuti vanenge vari vanhu vatema-tema. Ndinenge ndichingoona maziso nemazino avo. Vanenge vakandibata vachiita sekunge vanhu vari kuda kuuraya huku. Vakandibata kudaro, vanenge vachindicheka mutsipa wangu, vobva vachizozadza hari neropa. Ndinoziva kuti mari inonaka, asi ndiri kutya kufa rufu rwemhiko mukomanashi. Mari yacho yava kundivavira. Zimbabwe ndipeiwo mazano. Ndoita sei? Ndoita zvekutiza here ndisina kana sent? Ndodzokera hangu kuZimbabwe ndonotangidza upenyu patsva. Dzimwe nguva ndinombofunga kuti ndinge ndichitaura zvekare naex-hubby wangu, ndodzokera kwaari tongonotangirawo patsva, kana kuti ndomboramba ndichingodya mari iyi kuzosvika ndazongofa. Tongotiwo kana ndafa. Ndiri kuona kuti kana uine mari dzimwe nguva unototambudzika kudarika munhu anenge agara asina mari. Ndakaurayisa Miriam nekuda kwekuti mari inonaka, asi nhasi uno ndiri kunzwa sekunge ndiri kurarama ndiri mujeri. Ndibatsireiwo. Hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu panonzi pano tinombonzwa nekutukwa vedu. Hanzi vanhu vekuZimbabwe muzere nhamo, hanzi takazara nenhamo, ndokusaka tisingakwanisi kunzwisisa nyaya dzakadai. So munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section
dai mangomusiya murume uyu, because kana aine zvivindi zvekuti anogona kuzvuzvurudza munhu waanenge akasunga nemotikari yake. Yo, zvakangoma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section, asi dai matongotiza zvenyu nekuti munokwanisa kuzourawa nemurume wenyu iyeye. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndakawanawo basa mugroup repawhatsapp pamba pandiri kushanda pari kuitika mashura. Handizivi kuti ndoramba ndiri pabasa here kana kuti kwete. Please help me, nekuti ndakawanawo basa reuketeka. Varidzi vepo ndakavaudza, but vakangoblutika vakatotanga kutondibvunza dzimwe nyaya. Muri sei zvenyu? Muri sei mhuri yose yeZimbabwe? Ndine chikumbiro changu chandiinacho. Ndine nyaya yangu iri kundiremera uye inogona kana kutongonditsakatisa, because vanhu vacho handichavanzwisisi. Ndichati ndinogara muno muGrendel. Ndakawanawo basa uye zvekare ndiri murume ndine makore 35. Zita rangu muchanditi Kudzai. Ndakakurawo ndiri munhu anotambura. Ndaigara kuEpworth but kumusha kwedu kuGoromonzi. Ndini breadwinner mukomanashi, saka nekuda kwaizvozvo handina kukwanisa kuenderera mberi nezvidzidzo zvangu, because ndakaona kuti hazvingaiti kuti ndinge ndichiita zvechikoro apa ndiri ni breadwinner mumhuri. Asi pane nyaya mukomanashi yakaitika last year iyo yakazoshandura upenyu hwangu. Ndakaona basa iri randisingachadi muna July 2025. Pandakaona basa ndakafara mushure mekunge ndaonawo job post mune rimwe WhatsApp group iro reZim UK Diaspora Links. Basa racho ndere kuchengeta imba pamba pandiri kugara. Muri yacho inogara kuLondon ikoko kuUK. Murume wacho ngavo vandichati Mr. Chitemere uye zvekare nemudzimai wavo vakandipromisa mari, vakati vainge vachazondibhadhara at least $250 pamwedzi. Ndakati imari yakawanda. Ndakavatenda chaizvo. Saka pamba apa pandinogara mukoma itori imba yakanaka, pane swimming pool. Asi chinondinetsa mukoma ndechekuti pamba apa ndinongogara ndichingoona nyoka muswimming pool. Ende vakandiudza kuti handifanire kuti ndinge ndichiuraya kana nyoka. Ndikaona nyoka handifanire kuti ndinge ndichidedza kunyange maneighbors kana kuudza vanhu kuti ndaona nyoka. Ndinofanira kungosiya nyoka idzodzo. Ndakavabvunza kuti why pavakazouya kunoku kuZim. Vakandiudza kuti nyoka it is like a pest control, sezvo ivo vasingagari po hanzi nyoka dzinokwanisa kutovabatsira kuti pasazoita makonzo. Ndikangoti saka ndozvavakandiudza izvozvo mukoma. Pamba apa pandiri kushanda pane wifi, masolar generator hombe. Saka pandakatanga kushanda ndakafara zvisingaiti. Ndakabva ndadaidza mudzimai wangu uyo ainge ari kumusha, wandichati Nomsa, tine vana vedu vaviri, T naMazvi, tose tiri kugara pamba apa. Tine cottage iyo yatakazotovakirwa, yainge yagara iripo but vakazotanga varinoveta. Ndainge ndichigara kuEpworth mazuva acho iwawo vachirinoveta cottage. Itori imba yakatonaka chaizvo. Asi mukomanashi pane zvandakazosangana nazvo. Saka zvakaitika ndezvekudai, first week pandakatanga kushandapo pamba apa, ndakabva ndachizonzwa kuti painge paine vanhu vainge vachitaura pakati peusiku. Saka ndakatobuda panze. You know why ndakabuda panze? Because mazuva iwawo nekuda kwemarenovations ainge achiitwa pamba apa, vanhu vemaconstruction vaingopinda nekubuda. Saka ndainge ndichifungidzira kuti maybe vainge vari vanhu vanovaka, but ndainge ndichida kuvabvunza kuti vapinda sei, because vainge vakandiudza kuti every day vanhu vanenge vachishanda kana vashanda ndinofanira kuti ndinge ndichizoti kana vachaisa zviya ndoloka magedhi. Saka pandakabuda mukoma handina kumboona kana munhu. Ndakatotora mupinyu wangu ndikatanga kufamba ndichitenderera kunotarisa, asi handina kana munhu wandakaona. Ndakaenda kugedhi ndikatoona kuti gedhi rainge rakakiyiwa nemanual, ndatobvisa paautomatic sezvo riri sliding gate. Saka zvakatondishamisa. And pamba apa
pane masensa ekuti kana munhu akajamba jurawo masensa iwawo anofanira kuti ange achizorira, but handina kana munhu wandakaona sensa haina kana kumboridza kana alarm. Saka zvinhu izvi zvakaramba zvichiitika. July muna September zvakaitika zvekare. Ndakatanga kunzwa vanhu vainge vachitaura. Vanhu ava vachitaura vaita sekunge vainge vari 6 because ndaitonzwa kutotaura kwevanhu vainge vachitaura vachipanana mikana. Ndichiteerera ndichitonzwa kutoti vanhu ava vakatosiyana. Saka ndakazoti ndadzokera kumusha ndakabva ndachizonotora imbwa ndokubva ndadzoka kuHarare nembwa yangu ndichiti imbwa iyo inokwanisa kuzondibatsirawo kuprotecta pamba pevanhu. Saka handizive kuti akavaudza ndiani. Vakandipopotera paWhatsApp vakati zvinhu zvakadaro havazvidi pamba pavo. Vakati kwandiri zvekujairirwa tinombozvida here isu, kana takupa basa rekuti ungochiita usazotora pamba pedu kuita sekunge pamba pako. Saka mashoko iwawo akandibata mukoma, handidi kukureverai nhema. Saka ndo nyaya yandiunza pano. Mr. Chitemere pandakavafonera ndikataura navo paWhatsApp, mhinduro dzavo dzakangondishamisa because havana kundipindura panyaya iyoyo, uye zvekare paWhatsApp vakangoblutika. Saka iko zvinozvi ndiri kugara ndichingofunga nezvazvo kuti ndodii. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutomuka ndichitonzwa nyama inenge yagochewa ichitonhuwirira. Vanhu ava vanenge vachigocha nyama vanenge vachitoita sekunge vari kugochera nyama yavo pamukova wemukoteji matinogara. Saka zvinhu zvinotondivhiringidzawo mupfungwa. Ndinoti kana ndikataura nemudzimai wangu iye anoti handina kana zvandinombonzwa ine. Ndinotombomumutsa tobva ndati iwe muka unge uchinzwa kuti pane vanhu vari kutaura panze apa, but iye anoti kana akamuka anototeerera kusvika tazovhura dhoo. Patinovhura dhoo tinototarisa tiri tose obva ati hapana kana munhu wandiri kumboona. Zvechokwadi panenge pasina kana munhu watinenge tichimboona anenge ari panze. Saka handichazivi kuti ndiri kurasika njere here kana kuti chii chiri kuitika. Kuenda kumaprofita ndinotya. Ndakamboenda kune vamwe madzibaba Ishmael avo vakanditi pamba ipapo hapana kana zvandiri kumboona. Ndo zvava kundinetsa manje because madzibaba Ishmael ava vekuHighfields pandakaenda kwavari ndaitarisira kuti vachazondiudza kuti vanhu vepamba pandinoshanda vakaromba, but vakatovachenura vakati no, handina kana chandiri kumboona. Ndikavabvunza kuti koma voices avo andiri kunzwa chii chinenge chichimboitika, chii chinokonzeresa kuti pange pachizova nevanhu vanenge vachitaura. Ivo vakati varungu vako ndinovachenesa nekuti hapana kana chandiri kumboona ini. Ndibetsereiwo mukomanashi, ndinenge ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndiri kungonzwa mavoices. Kuti mavoice amuri kunzwa mukoma hazvisi zvingava zviri mupfungwa dzenyu here? Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava munozvionawo sei nai muri yeZimbabwe? Zvimwe kuda mavoices iwawo anenge ari mumusoro mavo. What do you think? Tell me what you think in the comment section. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviko chitupa changu. Mwari mondiregerera. Inini when I was in university, right now ndigere kunoku ndichati kuAmerica. Ngoma nashi ndiri kuuniversity pa UZ. Ndakambotengesa mafuta andaitengesa ainge ari efake. Ndaita zvekutengesawo mafuta ekublichisa. Saka kwandaigara mukoma kwaiwanikwa vakadzi vanoita zvekutengesa miviri yavo. Vakadzi vainge vachida kutsvuka vachiita zvebleaching. Saka ndaitongonotenga mafuta ari normal ndobva ndazanganisa ndonyepera vanhu kuti mafuta avo andinenge ndahodha anenge abva neimwe hanzvadzi yangu uyo ainge achishanda kuDubai makore acho iwawo. Izvi zvinhu ndakazviita throughout my university years. Ndikakwanisa kutograduate ndikazotanga kushanda
but mukoma, I feel so bad for vakadzi ivavo because vakadzi ivavo mukomanashi vaitova netrust mandiri kuti maproducts andaivatengesera ainge ari maproducts ekubleacha zvechokwadi. Chinondinetsa ndechekuti vakadzi ivavo mukoma vaitoglowa, vaitoita kakukangavira, but ari mafuta efake mufunge zvenyu. Ameno kuti chii chakaitikawo ipapo, but I used to make a lot of money. Kana kuroora kwandakaita ndakaroora nemafuta ebleaching ndokubva ndachizouya zvangu kunoku. Munhu wandakangoudza mumwe chete, umwewo mukadzi aitawo futi zvekutengesa muviri wake, ndakazotomuudza kwasara mazuva mashomanana kuti ndinge ndichizobuda muzimu. Lol, I guess kuti maybe vanhu vanotengesa mafuta paFacebook ndo zvavanongoita, kungosanganisa mafuta akasiyana siyana obva vatoti mableaching products. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.